Right, ndoda kuti mundinzwise vazukuru. Pane nyaya yandibhowa nhasi ndichifamba mudhorobha. Maincidents angoitika ndichifamba vazukuru. Handiti handinoda kuti ndinge ndinokuzivisai ndichida zvakare kubva ndakuzivisai zvataurwawo naSeh Calaz. Handiti because maincidents achona akangoda kufanana. So chiteerera kana unga usati wasubscribe paSeh TV, aiwa panapa ndo pachannel yevanhu, channel yenyu mimi. Handiti ndichiti makorokoto ne35,000 subscribers. Thank you very much, thank you so much nekuramba muchifollowa channel yenyu, nekuramba muchisimbisa musha wenyu. Handiti basa riri panapa risi remunhu nderenyu. Ndinototi makorokoto kwamuri vazukuru vangu. Zviri kudii kwese kwamuri, zviri kufamba here? Vazukuru, Seh Calaz abva ataurawo mashoko ari panapa. Right, Seh Calaz ari kuratidza kuti haasi kufara nemaitiro anoita mapurisa. Handiti mapurisa eZimbabwe ari kuratidza kuti zvoni pane kamwe kakundikana kavari kuita. Handiti sekutaura kwaita Seh Calaz ari kutiratidza kuti zvoni vari kukanda vanenge vakakandirwa mateargas kwaanosenzera kumbare uko. Kana asingakwanise kumbare mateargas vazukuru achichinje kutamba. Handiti anotosvora, anokuwadza. Just imagine kuti okandirwa vanhu vari kutorwara, okandirwa vana vadiki, okandirwa chembere neharahwa, zvinofamba sei? Hazvinatsoita zvakanaka. Handiti mapurisa aka munofanira kushandisawo mastrategies ari nani pane kuti munge muri munokanganisa, munekukuwadza nevana vechidiki. Just imagine ari mwana wako iwewe, wombobvisa zvokuti uri mupurisa wodzoka kuva munhu, kuti mudzimai wako nevana vako munozvionawo sei kana vaiva kukanganiswa sezvizvo. Handiti same applies nepandachifamba mutaundi ndabatikana pane mudzimai watatozobatsira ndepapiko paJemerson hotel apo. Jemerson kuti parodhi handichanatsoziva kuti inonzani, iri kuseri tichienda kunana, iri kuseri construction Hurudza House somewhere there. Pakati papa pane motikari imwe yabatwa nemapurisa, but mabatiro avaitaka varova ichibva driver achibva avhunduka, obva atsika mabreak zvakashata, obva mudzimai anga ari motikari aratidza kuti atotyoka gumbo zvikuru. Unotoshayiwa kuti zvichimboitirwei chaizvo chaizvo. Handiti hapana here moziva kuti kune dzimwe nyika dzakabudirira ka madhiraivha havambonetsani navo. Hakuna kana dhiraivha anoita musikanzwa anonetswa nemapurisa. Regai ndikudzei, zvavanongoita ka handiti motikari ine registration number, vanongotresa registration kuti dhiraivha waiona ndiani, muridzi wemotikari ndiani, wotsvaga muridzi wemotikari, then they arrest munhu iyeye kana muridzi wemotikari, then iye ndiye achataura kuti zvinhu yanga inani zvichidii. Noti kuti munorova motikari ine vanhu, mamune kamwana kacheche, ndabatikana ndasvika pandaita hasha. Kana ivo mapurisa akavatozopedza vapfava because mob psychology, because vanhu vagumbuka kuti voda kuresa, mamune chembere yanga irimo, mamune kamwana kadiki, mudzimai titambai zvakanaka mapurisa. Handiti ngatiitewo ratidzei kuti tiri vanhu vakadzidzira basa zvinoungwaru, kwete kungoita zvinhu pamwe nekuda kwemagraji ekuti wakamaka dhiraivha nekuti makamboita nasei, wotoda kutoisa upenyu hwevanhu at risk nekuda kwezvinhu zvisina basa. Handiti the second incident, this was mupurisa wecity inonji wekanzuru. Menoti vaita naseiwo nemunhu, but chagumbura vanhu ndechekuti mapurisa anga akuda kurudhifenda mupurisa wekanzuru, vakuda kuenda naye kwanga vachida kuenda naye. Kanzai wakaima mukanotize nemunhu atopara mhosva, no adhimanda chioko muhomwe, kavhidhio kachona aka kandaisa panapa, ndanga ndiripo, atochidhimanda bribe, and then abva atambidzwa. Pakutambidzwa haana kudzorera change, batanga kutiza, amhanyisiwa. Vanhu vanga vari paarea yepako pakabhana apo, ndofunga vaiona incident iyoyo. Hamene kuti munozviona sei hori tingaupedza sei vazukuru? Corruption tingaipedza sei? Tingaipedzawo sei corruption vazukuru? Ndataurisa. Ngataura necomment section. From Ango Zain, the only Zimbabwean uncle. Parizvo nchiti much love.